Edmo atora akabva adzura demuri kubvarisa pasofa. Maonero andikaita abva aiona kuti paakuzara ropa pasofa paya obva arisa musipeya. Edmo uyo ane mumwe dzimwe hama dzomunharaunda dzabata mabasa adaba kufanana naEdmo yatiri kutoti tiri kutoda kuti tibatsirane tsvagurudzo idzodzo pang'anga kana kuno kwavakaenda pakubata mushonga chikonzero. Wokutanga uyu pane mumwe hapana 2 months akauraya mari yomunhu mukando kwabhini kuchakonda ndakaikavhanya iyo kuwadi 51 amene tuwadi 27 pakaitwa zvinanara munhu iyeye akauraya munhu vamurwisira mari yemukando ndakasvikapo. So Edmo munhu iyeye anga ari best wake futi. If your loved one or a family member has been diagnosed with cancer, at Veda Etherica, we have VHM Complex, a tried and tested immune boosting blend of herbs and minerals with positive results. Contact us using the number on your screen. VHM Complex, bringing hope to many. Mukoma tauya kuno kumadziva kwachife Nyamaropa. Tauya nekuda kweguwa ratakanzwa isusu tiri kuHarare uku renyaya yakaitika munharaunda ino, nyaya inosuwisa yemurume akasangana nedambudziko rekuti akakuvadza mudzimai wake zvakanyanya kushamisa ruzhinji rwese rwemuno munharaunda. Toda kuti mutipo zita renyu rezere uye mugotitsanangurira kuti nyaya iyi yakasvika sei kwamuri uye nezvakazoitika tichiteera kubva pamakanzwa shoko rekuti kunoku Edi pane zvaaita. Zvakanaka. Mungosumudza zvenyu izwi kuti tinatsonzwanana. Inini ndinonzi Garikai Mabhandi. Pachitupa ndinonzi Albert Tivaringi. Zita rokuti Garisanai ndiro pachipari. Ndinonzi Garisanai, vanondiziva vanonditi ndinonzi Garisanai. Kunoku sahwira wangu Edmo Zambezi Mavhura. Edmo munhu wataigara naye zvakanaka. Edmo aiva munyoro. Edmo basa rake paupenyu aiva muvhimi. Edmo akatanga kurwara nguva pfupi yapfuura izvo kurasika njere, asi dzaita njere dzake hainhonga mapepa kana kuti kudi hayo, asi aiva munyoro wokuti zvakangomubata odzikama ouya tichitotamba tese tichifara tese, enda haana kubvira azochinja akaenda kumasitoro kana kuenda basa rake raaiita. Asi chakangotinetsa nechekuti Edmo tikazongonzwa kuti auraya mukadzi. Isusu takashaya kuziva kuti sei zvazodaro mumwoyo umo, kuti Edmo aigara zvakanaka nomhuri yake. Edmo aiwadzana naanatezvara vake zvisingaite kutodarika vabereki vake. Edmo mweya wakamupinda. Ini sasahwira wake ndakaona sokunge shanje. Sei ndiri kuti shanje ndopandakuda kuti ndimuone ipapapo. Edmo hapana paakarara mhuri yake nenzara. Edmo hapana paakarova mhuri yake noshambo. Edmo hapana pfuma akaendesa kwaatezva. Asi Edmo pandiri kuti shanje pakazongomuka mweya wakauya kuswera kwane uyaiva Friday, China Friday. Edmo akangotema mukadzi wake. Ndokufonerwa ndiri kuno kubasa kuti ndozvaitika. Nguva yandikasvika kumba kwangu ndikatoti arigandira zvakanzi aiwa uya kuno nomukomana anonzi Korere. Pakasvika shoko iroro makazvigamuchira here kuti ichokwadi here kuti Edmo angatenga? Ndakaramba kati Edmo haada. Asi nokuda kwokuzoti waona kuti munhu pfungwa dzake dziri kurasika idzi zvinogona kudaro. Edmo anga akutogona kupisa fodya yake mushe akatobuda ripi 1. Yechi2 Edmo hamene mweya wakamubata iwowo wandiri kutaura kuti ndakaona kunge shanje akati pamba pangu pangasare pano nhaka here. Izvo ndinozvitaura nokuda kwokuti Edmo haaibvira aharasa mukadzi wake kugara nokugara. Aitokana nomunhuwo zvake. So Edmo
akabva kubhani akanodza demo rake ndomuono watikaona obva aenda kutema mukadzi wake anga akarara pamubhedha. Mukadzi anga ritori kuhope, mukadzi haana kana kupopotana nomurume wake kana murume wacho kupopotana nomukadzi wake. Akangotora demo rake obva ananga panzeve panapa parakananga mushaya umu kuenda kuda kubata kubudikira kururimi wokubata dzimwe shaya dzikuseri. Edimo atora akabva adzura demo riye obva arisa pasofa. Maonero andikaita obva aiona kuti paakuzara ropa pasofa paya obva arisa musipeya. The moment inini pandikabva uku ndichifonerwa kuti ndozvaitika ndakudzika kuti ndiende kuona baba mukuru wake anova Marangi. Marangi akati tichiri pana asati aenda tiri kutochawo unozwa hondo dzinenge dzakadai. Kati handii, ndikaburuka nevamwe vakadzi naiye nomumwe murume anonzi Njinga. Tikadzika kuenda kumba kwaEdimo. Svika Edimo tikamuona achitendera ari 1 pamba payard park ari mufenzi. Edimo ndikati inini nditaure naye sei kwanga kwakuma 9 to 10 usiku. Musi chingani? Ndiri kukanganwa panenge pano 3 days by up. Date kureva kuti Friday. Zvakaitika Friday manero. So ndika vanhu vanga vakazara kunze kwefenzi uku. Ndakati dzizvo kanzi agari wauya uya ku uone ndapedza basa mbao. Basa rero kuti wapedza. Ndakati mira ndimbobatidza foja maniwe ndimboputa foja tozotaura nyaya uda kutaura inda uchida kuita zvisina nebasa rezvo. Ndichidakedza kuti somunhu abva kuita chiitiko chokudaro icho zvamira sei. Kuda kumusofta kuona kuti pfungwa dzake dziri papi. Edimo shuwa akavarairwa nokubatidza kwandanga ndaita foja kwikwi. 2 minutes Edimo ndanga ndava naye pasi shuwa ndakabva ndagona kumubata. Edimo wazoita sei? Haiwa mira iwe pinda mumba mundopedza basa ndobva ndavavaridzana ndobva ndakikitsana naye ndobva ndamusunga ndamuendesa pamuti. Paakandiudza kuti mumba mapedza basa ndapanda ndakuda kuti ndino kunoona riri. Ndakasvika shuwa mukadzi akarara kana tsukuna asina kana kuti vamborwisana aiwa. Ndopandikaona picture yekuti Edimo angobva kubhani akabuningirira. Abva kutema mukadzi akabva aenda kupisa bhani rake kuti vanhu vauye. Bhani revanhu vauya ndopa vakabva kanga ritori nefodya mukati anga atobva kutorisa ano 2 days akutoenda pafiring. Edimo chokwadi ndopa akabva apisa bhani rake abva kuuraya mukadzi uku akuti zvinhu zvangu zvingasare. Ndopa ndikazoona kuti Edimo aita shanje kumukadzi obva ati nopfuma yangu betaidi iparare zvaenda. Muri kuti ingasare aida kuenda kupi? Angasare sei? Iye Edimo akandichisvika ipapo pamba pake ipapo anga anobhodhoro rake rora mudhu akarimwa mushonga. Shuwa Mwari ariko kamwa mushonga haufeba kana wauraya munhu. Akatanga anwa mushonga asati auraya mukadzi. Akatanga auraya mukadzi obva atora mushonga obva anwa obva aenda kubhani obva apisa. Zvati pfungwa yekutanga ndeyekuti akada kutora upenyu hwake akazoti handingasiye mukadzi. Ndopamuri kuzoti akati handingamusiye. Purani yake yakatotanga nokufunga mukadzi wake obva auraya mukadzi obva atora mushonga yangu nokuti bhodho ranga riri pavhuranda rakatofa. Achitotaura kuti ndanwa iwe kana ukatondibata hapana zvauri kuita uri kupedza nguva yako. Saka Edimo akatanga auraya mukadzi obva atora mushonga yavo aida kuenda nezvinhu zvake zvese because bhani obva apedzera nebhani. Bhani ndiro rakazosheedza vanhu sinzi uswa hwakura nochibage panga pasina ningiri pamba paEdimo hapasvikike nembwa. Kana ipo pandaimuhwisa imbwa dzanga dzakandidai. Ndo maziviro yandinoita kuna Edimo. Mushure mekunge mamubata mamusunga pai chii chakazoitika? Edimo akarumawo tambo yandanga ndinayo sinzi ndaimusunga ndiri 1. Vadimura shuwa mhepo zvadzinoita akabva adimura obva atotiza akati zita zvokujamba fenzi pamba pake pakashongedzwa nofenzi. Jamba obva aenda vanhu vese obva vanditiza vanobva ndokusara ndina baba wacho. Pakaitika nyaya iyi vakanga vari vega here nemukadzi wake pasina vana here? Vana vanga varipo. Mwana ndiye akazoti amai vatotemwa kari mumba umu. Achiudza imimi? Achiudza vanhu vakanga vauya vachiona bhani bhozi vanhu vakauya nochiitiko chokukanuka kuti kuti bhani rakatsva rinounganidza vanhu. Moto wacho unenge wakawanda imatourist building aya. Saka vanhu pavakaenda vachida kuti vaone bhani ndopavakati komudzimai ari kupi bhani riri kutsva uri wegaidhi. Mwana akamukomana akanevha ndopakati amai vatemwa kari vari mumba umu. Imi muchitanga kuona mudzimai akarara anga akarara pai?
pamubhedha pake. Pamubhedha pake. Akafuga makumbo yake anogumbeze. Zviye kuti kana kufugura kana kuti muti stanzi yokurara yachinja pazoitika zvakati kana kuti vahwisana aiwa paurariro kana mapicture acho yese yatinayo kana muti akazotsukunyuka aiwa Edmo mukadzi wake anga akangozvirarira zvaari marariro yake uruoko hwake akararira uku stanzi dzokurara chaidzo hapana kana chakachinja. Ndopandikaona kuti mumwe wangu akuwadza mudzimai wangu. Imi muchitanga kuona ronda redemo iroro makanzwa sei semunhu wechirume? Kana kuzovhara dhoro mumba macho imomo nokudedera handina kuzogona kuzviita. Ushingo hwekuti ndo zvatoitika. Kana kupinda vese aipinda imomo hapana izodzokera imomo. Inini kupinda kwokuti sinzi ndanga ndasvikawo paeri handini wokutanga ndichiona. Saka zvakandipa ushingo hwekuti handina chandichagona kuita. Ndakutongomirira uye anga adi azotiza. Futi pandikapinda umba ndopakazodimura tambo achitiza. Achibva atiza. Atiza ndichataura nemi. Atiza akazopedzisira aita sei? Edmo akatiza nousiki ihwohwo nomushonga iwanga amwa zvakatinetsa kuti chii chakaitika kuenda kubatirwa kumukwari aenda Edmo kushamwari yake. Haana kurega futi kutaura kuti ndauraya mukadzi kupi iko kushamwari yake iko. Shamwari kwake kwacho akatotaura kuti nini ndauraya mukadzi kushamwari hamene zviri kungoitika. So ndopa akazofonera mambo kuti kuno munhu ari kutauraya mukadzi kuno kuzorwa chikwadi ndizvozvo. Changamiro ndopa vakati chimusesedzai muitange muda kumenesa kuchipatara miri yake aitiri kudzimba sinzi inini mabatiro andikazomuita ipapo yekuti aende pasi nyama dzake dzanga dzakudzimba. Azati paibatana varume sinzi ndaitochowo kuti ndikuwadza ndikamuregedza anondikuwadza because hapana kana nomumwe chete akandibatsira. Vaitotyawo somunhu akanga ari muvhimi. Basa rake raiva rokuvhima. Edmo atiza aenda kusvika kunzvimbo yokumukwari ndopa akazosesekedzwa ipapo kusvika kuchene kusvika pamadziva maini police station ndopa akazoenda kutorerwa namambo ipapo. Saka kutaura kwatiri kuita zvinezvi ari kupi? Edmo akaenda kukoti musi wacho wakabva webva aenda kurarira pamadziva akaenda kukoti kuDarwin nezuro pari zvino handichaziva kuti zvakaziri mande. Saka handisi kuziva pari zvino kuti zvamirawo sei. Asi mazuva ano mapurisa anoti kana munhu achinge apara mhosva kana yekuba chaiyo vanowanzoita zvemaindications. Akauyiwa naye here kumaindications pamba pake? Edmo haasati. Edmo chaakaitwa ndechekuti polisi yauya iri zita raPE pastation vakazomiswa ipapo takaita pungwe nawo mapurisa kwakazoya CID vakamutora vachisangana namambo vachitana handover nomusungwa iyeyo Edmo. Muchakabva akazotakurwa rini? Zvaitika musi wechishanu. Muchakabva akazotakurwa nomusi weSaturday kuri kumapast 9:10 mushure mokunge CID yauya ichitakura munhu waine pamwe nemufi. Mufi zita rake rakazara rinonzani? Zita romufi rakazara tozonzwa nababa. Zita racho rinoti tinezibva ndoziva kuti vanonzi Amainevi. Vanga vane vana vangani kana muchiziva? Vese nasawira wangu vanga vana vaviri. Zvandingade kuti mutsanangurike kupedzisira zvekuti kazhinji chinhu chakadai chichizoitika tinenge chitasanhoronde yekumashure yekuti Edhi aigara akasungwa arova mukadzi akatombopuhwa piya ipamba pake aigara sei nemhuri yake mazuva ese atisati tasvika musi wekuzonzi atema mukadzi wake? Edmo aiva munhu aigona zvokuti kana inini ndainga handitogona kudarika zvaita Edmo. Kugona chii? Mararamiro nomhuri, kodzero dzoupenyu Edmo aidzigona, aivhimira mhuri yake, aitsvagira mhuri yake chikafu. Edmo hapana musi waakaenda kana kusakurira munhu kana mari icho vanhu ndo vaitouya kumba kwake. Edmo akanga achibata nomaoko kuzotora udza kuita rouvhimi roshave rake ranga anaro, asi Edmo mhuri yake aigona kuchengeta, hapana inochema naye. Kubva kumhuri yake yaaberekwa kuenda kuna atezvara vake novana vake vaabereka, Edmo anga achichengeta zvakanaka. Zvakauyawo zvazvo nokuda kwokurasika konjiri.
akamboendeswa kuchipatara here vanhu zvavari kungotaura nyaya yekuti akamborasika njere, anga akurasika njere? Pakamboita here mukana wekuti anzizvo anotariswa kuchipatara kupsychiatric? Pakaita mistake ipapo, dambudziko rakaitika, pakafamba shoko rouroi mufemiri mavo. Vakatanga kunangidzirana vasina kutanga kuziva dambudziko rokuti pano kupenga kunoroyiwa, but kuchipatara kunoendwa futi dhokota anofanira kuti aone, but hakuna zvakaitika izvo. Vanhu ava mashowani, pamwe kwakaita kanenge kakuviri maviri machete, but chokwadi Edmo airwara zvaionekwa nomunhu wese, asi Edmo anga asingaoneke nekuda kwounyoro hwake. Dzaingoita zvokubvuta-bvuta, pfungwa dzaiti zvakauya zvobata, zvakauya zvobata. Ndo zvakanga zvina Edmo. Kunze kweuvhimi tinonzwa zvekare kuti aibatsira vanhu, achishandira vanhu vanenge vaine zviri kuvadzimba, zvipotswa. Edmo akanga achiita izvozvo. Edmo aiita mashiripiti ekudzura. Edmo akambofamba non'anga. Edmo uyu tinokumwe kufungidzira kwatiri kuita ari ini sahwira wacho ndisingaziviwo mufemiri mavo. Edmo uyo ane mumwe dzimwe hama dzomunharaunda dzabata mabasa adaba kufanana naEdmo, yatiri kutoti tiri kutoda kuti tibatsirane tsvagurudzo idzodzo pan'anga kana kuno kwavakaenda pakubata mushonga chikonzero. Wokutanga uyu pane mumwe hapana 2 months akauraya mari yomunhu mukando kwabhini kuchakonda. Kuchakonda ndakaikavha nyaya iyoyo. Wadi 51, amene wadi 27. Pakaitwa zvinanara, munhu iyeye akauraya munhu vamurwisira mari yomukando. Ndakasvikapo. So Edmo munhu iyeye anga ari best wake futi friend. Then kouya mumwe munhu zvimwe chete nowafefeteriwo nhau imimi. So mumwe munhu anonzi best kwakaimba kuRatapurai akazobatwa nohaka kukadoma uko, akapfurwa neCID futi ikoko. Ano haka ikazobereka zvakabuda futi panemi vatori venhau. Ishamwari futi yaEdmo. Kwaakazoenda futi achimhanya nousiku abva kuuraya mukadzi wake, ishamwari futi yaEdmo. Saka vanhu ivavo nomumwewo futi shamwari yake inobongozodzo kumba kwaine nomhuri yaine tuwana tudiki turungoita kunge musara. So dzimwe nguva n'anga iyi havana kuipedzera, kana kuti pano zviri kuitika hatichaziva. Vanhu ivavo tinosuspect yokuti kana pachiita tsvagurudzo ivava vasungi ava mapurisa, kana kuti zvigone kuoneka kuti chii chakaitika, because 2 ava 1 hasati avhomoka, mumwe wacho akutotanga kare kuvhomoka zvokuti pamwe tichigere notsaona. Uyu mumwe uyu akatodaro kare ndiye akauraya munhu kwamatanda, mukadzi futi ano mari yomukando. Uyu mumwe ndiye akapfurwa neCID ane haka kuHarare, mumwe wacho akabviswa bailout anova ndiye azouraya munhu. Edmo futi obva azouraya mukadzi wake. Uyu mumwe wacho futi shamwari yake yabva yatanga kurwarirwa novana vari kungoita kanenge kamusara, vakatopisa imba yemunhu futi muri muarea yeChiumburu paKobe village. Tinotenda nekuti pachikamu chenyaya maitikira yakaita Edmo paakauraya mudzimai wake. Mashoko mamwe amungada kutaura kune vanhu vari kuona marenge nechiitiko chatakasangana nacho ichocho muno maNyamaropa ndeyekuti kudii? Angave mashoko edzidziso kana kuti wisdom yamungangoda kutaurira veruzhinji takanangana nezvekutsvaga zvekuvhima izvozvi uyo nekugarisana kwakanaka munharaunda nevamwe? Inini ndinoti ndinoda kutanga kunyaradza nokushoropodza muriro kwaMushowani masawira yangu. Tidzidze kuti munhu kana akurwara tigone kubatana, tiite chinhu chimwe chete, tisatange kunangidzirana uroi 1. 2, kana munhu aita dambudziko rokurwara, vanhu tionesani kuti chipatara chinorapa, muprofita anorapa. Vanhu ivavo vakaita so maprofita non'anga havapedzi dambudziko ropamba. Chipatara unopiwa kadhi kumunhu unomupawo dzidziso yokudzoreredza, muchimupa hondo yokuti mangwana zvisazoitika futi izvozvo. Vanhu kwaMushowani ndinokurudzira kuti mubatane kana paitika chiitiko, musakurumidze kunangidzirana uroi. Shuwa isu mimi machembera, asi vana vadiki isusu tisu tiri kutora mishonga
iyo kutoti imi hamuchakuziva kwamukatora mushonga but isi kutenda tichibhadhara chibva tapiwa ipapo ipapo. Saka vanofanira kuzvidzidza futi nokuti mukomana uyu Edmo atorwa neCID anokutaura kwaakazoita kwokuti hembe dzangu musabate, mukadzi wangu uigira bhegiro musabate, nanhasi zviriko izvozvo. Tiri kutomira kuti zviti panouya order yefuneral board patinozosecha zvinhu zvacho zvitoona kuti munei mukati muzvinhu zvikunzi mushonga kudini, kuti kana zviri kupota zviri kutaura kuti mushonga uripo, mushonga uripo, mushonga uripo, ende shuwa uripo, ende aitawo zvomushonga mukomana Saka ende mwana mudiki zvokuti ndiri kukurudzira kuti tibatane vanhu vakuru vechidiki, tisavhundutsire vabereki vedu kuti tigone kubatsirwa pakurongerana mafambiro emagariro, nokuti taakuda kukurumidza kupfuma tisingagoni kusenza nomaoko, taakuda kusanganisa zvinhu. Tinotenda mukoma Gari nekukurukura nesu pano paSly Media TV.